Zviitiko zvakaitika yesterday paNational Heroes Acre kuchionekwa kunzi the son of President Emmerson Mnangagwa, George Mnangagwa, kuva close kwaiva nemutungamiri wenyika, aiwa kunyangwe nemamwe mapositions aionekwa kunzi akanga ari, akapa masignals ekuti nyika yose yakasara ichitaura yoga ichiti this is promising. Mukaona maconstitutional amendments ari kuitika mukatariswa neage yemutungamiri wenyika, kuti mutungamiri wenyika aiwa anogona kuda zvake kuzorora, but muchiona kuva close kuri kuita Shoni Mnangagwa nemutungamiri wenyika, aiwa zvizere rekatinzwe. Satapera mashoko anodanyogwa panguva inoyi, notipa subscribe like on the bell icon. Timida pahendo yaCleopas echimukungunuko anoposta some of the pictures anoonekwa emutungamiri wenyika paNational Heroes Acre obudanyira chiti a reassuring sight as Shoni Mnangagwa stands firmly in duty, keeping watch over his father, President Emmerson Mnangagwa, a moment that reflects discipline, loyalty, and the confidence that the head of state is truly in safe hands. Ndiwo mashoko anonongwa namukungunungwa. Vanopinda macomments vachitaura zvakasiyana-siyana. Vamudanyira vachiti praising someone who is working only for his father, family, when in fact he is supposed to be working for the whole nation, shows how dumb and incompetent some of you are. Why must a leader you praise and is loved so much, but the majority must be concerned about his safety? Manamudanyira chiti, safe being guided by his small idiot. Say you are joking. Manamudanyira chiti, ready to take over power after the father dies in office. Yet, young men like you celebrate useless abuse of our constitution for handouts. Manamudanyira achiti, they were once powerful. Wanapenda wachiti, the heir to the Mafidi kingdom by the queen's side. By 2030, he will be eligible. Matununu azvoni. Kuda kukokota mugoti vamwe vachitambura. Anotaura mamwe mashoko ekutuka amuri kuona aiwa in the screen. Vanopenda wachiti muchifarira zvinhu zvisingafadzi. Ndo madevelopments ari kuitika muri Zimbabwe zvatikaona aiwa zvakaitika yesterday paHeroes Acre. Pina comment section medu zvafunguro aim kuti pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu musango subscribe or like, cheta on the bell icon.